Jesu wangu wakani ponesa ndakangenda amani yeyudi Jesu wangu wakani ponesa ndakangenda vomuramba ere Jesu wangu wakani ponesa ndakangenda takamborwara Jesu wangu wakani ponesa ndakangenda ona Jesu idombo nari Jesu idombo nari ona Jesu idombo nari ona Jesu idombo nari ona nofamba naye ona nofamba naye Jesu nari Baba tumirai moto wewe amuche Baba tumirai moto wewe amuche Kwenzi linofuta Hopasi na moto Ini ndochkan Hopaita Kwenzi linofuta Hopasi na moto Ini ndochkan Oye ano Oye ano Laita zitarangu Ini ndochkan Nanda tukuzemerwa katama Jesu tenzi muponesi wakarivirayo Zemerwa mudariwana irorino neche
Cheneza kudzatenziro, cheneza kudzatenziro, cheneza. Ndaona upenyu ndanzaro parake, zvitema zvese zvapera apo patimero, timero rariona iro rino nechenesa kudzatenziro, chenesa kudzatenziro, chenesa. Ndamukanda itwa monta nembiri yenga, nemoyo nenguo chena na Kristu maniriro, timero dariona iro rino nechenesa kudzatenziro, chenesa kudzatenziro, chenesa. Shishameso tsitsi dzake, ropa rake pasi, muzi wenyu Jesu chete wakatinunura, timero ndariona iro rino nechenesa kudzatenziro, chenesa kudzatenziro, chenesa. Danineku nangisesa unye kayo nyekenani okokune musa jichazoron kunyeka Shokan techazoron ekweyo toimba Rio na Moses na Jesu na Jesu techazokara kuma akomo akana kuriko kupenya uko Kristo anoto kuchena imaro chichazoro kunyeka ovashomate zorora ekweyo tohimbawe Ramozese na Jesu chichazogara decha shekakorini neku komorera neko wona babara nai ugara chichazorora kunyeka eokude Shoma techazorora ekweyo toyemba veyo ramosese na Jesu techazogara iyo moyo wango wafari
Jesu, na Jesu, techazo, oh techazo, rora, techazo, rora kunyeka, inodeka, oh washoma, oh techazo, rora, ekweyo, toimba, Rio Moses, na Jesu, na Jesu, techazo kara. Azwai vana vaMwari nokuchingamidza kuservice yedu pazuva ranhasi. Paservice yenguva ino tinoda kucherechedza nyaya inokosha, nyaya ine mibvunzo yakawanda. Kazhinji kacho mubvunzo uyu unoshaya mhinduro, pamwe unogona kuwana mhinduro asi mhinduro inogona kunge isingagutsi avhunza, inogona kugutsa asi nedzimweni dzenguva zvisizvo zviri mukati meshoko raMwari. Saka panguva inoyi toda kudzidza pamusoro penyaya inoti iyo rubhabhatidzo rwaMwari. Rubhabhatidzo rwaMwari. Kacherechedza mukati meshoko raMwari, Jesu achiri pane ino nyika akauya akaita misheni yake akanga afambira, achipedza anoroverwa pamuchinjikwa, anomuka, amuka. Tinomuona pana Mabasa chapter 1 verse number 11 achikwidza achienda kudenga. Asi asati akwidza akanga audza vadzidzi vake kuti mukandiona ndichienda, endai muJerusaremu mundomirira Mweya Mutsvene. Kana Mweya Mutsvene wauya, muchatanga kuparidza shoko kutanga muJerusaremu imo. Vadzidzi vanomuona achikwidza, vamuona achikwidza, vanoyeva Jesu achikwira. Jesu anotuma imwe ngirozi dzakanga ari kukwidza nadzo, inouya yovhunza pavhesi number 11 ya chapter 1 yaMabasa aVapostori, naimi varume veGaririra, makamirirei makatarisa kudenga? Uyu Jesu wamunoona abva kwamuri achauya sezvamamuona achienda kudenga. Ndakutora pfungwa inokosha. Mutumwa ari kuti zvoni makamirirei, neimwe nzira ari kuti haana kukutaurirai here kuti mukandiona ndichienda chiregei kuyeva, asimi kana mangondiona ndichienda chimhanyai muJerusaremu mundotanga basa reGreat Commission. Great Commission yaakapa vadzidzi vake. Pana Mateo chapter 28 verse number 19 anoudza vadzidzi vake kuti endai naizvozvo, anovapa charge, endai naizvozvo munyika dzose, endai Australia, endai kuAmerica, endai kuAfrica, endai kuAsia, endai pasi rose nekuzvitsuwa zvese, muparidze shoko. Kana mari paridza, ini ndinenge ndinemi. Asi hamungogumi kuparidza, panofanira kuva nesaini yeagamuchira shoko neasina. Kana mari paridza, vanenge varitenda mushure mekunge mavadzidzisa zvakare, hamuvasiyi vakadaro. Munofanira kuvabhabhatidza muzita raMwari Baba, reMwanakomana noMweya Mutsvene. Ndoda kuti mutereri kucherechedza, havabhabhatidzwi mumazita, vari kubhabhatidzwa muzita raMwari Baba, Mwanakomana noMweya Mutsvene. Zotiudza isu mutereri kuti vese vachagamuchira Jesu, kuti unzi wagamuchira Jesu panyika ino, Jesu asati auya kechipiri, unofanira kunge uri munhu akabhabhatidzwa. Sezvazvingangoita kana munhu apinda basa, kuti unzi wapinda basa unofanira kusaina contract. Saka neimweni nzira rubhabhatidzo isaini yekugamuchira Jesu samuponesi wako, kuti kutanga pazuva ranhasi
ava muponesi wangu ava Jesu Kristu. Handichaponeswi na baba wakandibereka, handichaponeswi nemuti wandainamata, handichaponeswi zvimweni dzenguva pamwe nedombo randainamata, kana kuti handichaponeswi nevamwe vaMwari vasina kusika denga nenyika, asi ndava kuponeswa naMwari burikidza nesimba raJesu Kristu akafa pamuchinjikwa. Saka rubhabhatidzo chidzidzo chinokosha chinofanira kuenda kumunhu wese pasi rese anotenda kuti Jesu mwanakomana waMwari, uyezve anotenda paruponeso rwemuchinjikwa. Haugoni kutenda paruponeso rwemuchinjikwa uchingoti Jesu Jesu asi usina kubhabhatidzwa. Unofanira kubhabhatidzwa. Saka rubhabhatidzo rwacho tinorwana kupi? Rurimo kati meshoko raMwari. Ndo rwatiri kudzidza pazuva ranhasi munhu waMwari. Saka vari padyo nemabhaibhos avo, mutereri andei pabhuku yaMark kana kuti Mariko, Mark chapter 16 verse number 16. Musoro wenyaya unotiwo vana vaMwari rubhabhatidzo rwechokwadi kana rubhabhatidzo rweidi, vangada chirungu true baptism. Irimo here true baptism mukati meshoko raMwari? Ko kana ndikasabhabhatidzwa handiponeswi here? Ko kana ndabhabhatidzwa chii chinoitika? Ndinofanira kubhabhatidzwa sei? Method yekubhabhatidzwa inokosha here? Kana ndogona kungobhabhatidzwa nekamubhabhatidzwo kamwe? Bhaibheri particular here? Kana kuti bhaibheri rinonanganidza here? Even nzira yekubhabhatidzwa nayo, nzira yacho inokosha here. Mark chapter 16 verse number 16 inotiyo panapa chaverenga makaterera, anotenda akabhabhatidzwa achaponeswa, asi asingatendi acharaswa, asingatendi acharaswa. Kureva kuti rubhabhatidzo requirement, pre-request. Hapana anogona kuzoponeswa asina kubhabhatidzwa, nokuti Jesu amene anotiye anotenda akabhabhatidzwa uchaponeswa, asi usingatendi achatongwa. Kureva kuti kubhabhatidzwa nekutenda zvinofambidzana. Haugoni kunzi unotenda usina kubhabhatidzwa, nokuti kutenda hakuzi kuti hongu kubvuma kamufambiro kavava kuita, kamuraramiro kava kunongedza upenyu hwaJesu Kristu. Saka haugoni kutenda muna Jesu usina kubhabhatidzwa, kana kuti wobhabhatidzwa usingatendi. Saka vhesi iri kuti panapa anotenda akabhabhatidzwa achaponeswa, asi usingatendi achatongwa. Vana vaMwari, ndoda kuzivisai mumwe nomwe kwaari, kusabhabhatidzwa kune rutongo ruripo ruchauya pane vasina kubhabhatidzwa. Tisabata nyaya yekubhabhatidzwa ziyekeyeke. Vamwe vanotiwo madoctrine edzichechi, asi iri idoctrine raJesu Kristu raakasiyira vatendi vake kuti wese atenda akabhabhatidzwa achaponeswa. Jesu panapa hana problem nechechi yemunhu panapa, hana problem nechitendero. Problem yake Jesu, dambudziko raJesu nemunhu pano nderekuti zvoni kana wati woda kutenda mandiri, wakuda kufamba munzira dzangu inini, unofanira kubhabhatidzwa. Ndopane dambudziko. Hana problem navaMwari vaunonamata, hana problem nenzira dzako dzekurarama. Anotanga kuita dambudziko Jesu nemunhu ati zvoni inini ndava kutenda muna Jesu. Munhu iyeye akaramba kubhabhatidzwa. Anotenda akabhabhatidzwa uchaponeswa. Toda kuverenga zvakare kubhuku yaJohn chapter 14 verse number 6. Verse inotiyo, ndini nzira neupenyu nazvokwadi. Hakuna anoenda kuna Baba asina kupfuura nekwandiri. Ndi Jesu Kristu. Kureva kuti munhu wese pasi rese watenda muna Jesu, wabhabhatidzwa. Rubhabhatidzo rwacho inzira ndiye Jesu Kristu, inzira inotonanga pakuponeswa.
Saka zoreva kuti kana Jesu ari yenzira hatigoni kubhabhatidzwa. Jesu wacho asina kumbobhabhatidzwa. Kana akabhabhatidzwa anofanira kunge akatisiyira mufananidzo wokuti kana ndazoenda kudenga, pana Mabasa chapter 1 verse number 11, imi munofanira kusara muchiita kamubhabhatidzirwe aka. Saka ari kuti ndiri nzira neupenyu, ndiri zvezvokwadi. Kana mada chokwadi tinotsvaka pana Jesu Kristu. Kana tada nzira yacho ndi Jesu Kristu. Kana tada upenyu hwacho ndi Jesu Kristu. Saka paleseni yedu yanhasi akatisiyira here nzira yekamunamatiro, nzira yekamubhabhatidzirwo. Pabhuku yaPeter wokutanga chapter 2 verse number 21 yobva yatiyo, nokuti imi makadanirwa izvozvo kuti Kristu sezvaakakutambudzikirai akakusiyirai mufananidzo kuti muteere makwara ake ose. Zvazviri kureva vanhu vaMwari, haugoniwe kuti unonzi uri muZimbabwe usingaiti kamuitiro kemaZimbabweans. Haugoniwe kuti uri muAmerican usingaiti zvinoita maAmericans. Haugoniwe kunzi uri muChinese usingararami, upenyu hwako usinganangisi upenyu hwemaChina. Haugoni kunzi uri muNigerian asi iwe life yako isiri yemaNigerians. Saka Jesu ari kuti panapa, ndakakusiyirai mufananidzo kana muchida kunzi maKristu kuti muteere makwara angu ese. Saka vanonzi maKristu vanoteera makwara akafamba naJesu Kristu. Haugoni kuti unozviti uri muKristu usingateeri sezvinoita Jesu Kristu. Pataikura tine mutambo wataitamba, anenge ari mberi achiti follow the leader, iwe uchiti follow the leader, uchiteera leader. Kana ukaita opposite kureva kuti you are not following the leader, therefore haugoni kuva muKristu. Jesu achiti follow, iwe woita zvemusoro wako, unonzi uri muEdeni. Saka Peter wokutanga chapter 2 verse 21 yaramba yatiyo, vese vanonzi maKristu vanofanira kufamba sezvakafamba Jesu, ende akatotisiyira mufananidzo. Nai Mwari wokudenga toda kukubvunzai, pamifananidzo yamakatisiyira kana kuti nzira dzamakati tifambe, rubhabhatidzo ndeimwe here nzira yamakatisiyira? Bhuku raMatthew chapter 3 verse number 15 tinoona pana bhuku raMatthew chapter 3 verse number 15, Jesu anangana nerwendo, akananga parina river Jordan, anoita mahwekwe naJohani Mubhabhatidzi achibhabhatidza ipapo. Johani achiziva kuti ava vari kuuya kuJorodhani panguva ino vakuru, he is the creator. Ukateverenga pana chapter 1 verse 29 Johani anotoudza chaunga chaiva pamhenderekedzo yerwizi, anoti tarirai gwayana raMwari rinobvisa zvitema zvenyika. Jesu asvika nekuda kwehumility yake neuhambo hwake hwaaiva nahwo, nekuzvidzikisira, anosvika pana Johani anorikwera, anoti ndibhabhatidze. Bhaibheri rinobudisa pachena, Johani anoramba, anoti imimi handikwanisi kukubhabhatidzai kana kubvisa mashoeless ebhutsu dzenyu, nemhaka yekuti maivapo ini ndisati ndavapo. Pacreation maivapo, pakanzi let us, imi ndini makati let us, makati let there be, ndini macho makataura. Saka inini ndiri chisikwa, handigoni kukubhabhatidzai. Vhesi yojoina yobva yatiyo, ndakakusiyirai mufananidzo kuti muteere makwara. Nekuti muna 2020 vanhu vaifanira kuteera mufananidzo, muna 2025 vanhu vaifanira kuteera mufananidzo, muna 2030 kana Jesu achinonoka kuuya vanhu vanofanira kuteera mufananidzo, muna 1900 vanhu vaifanira kuteera mufananidzo, muna 21st century vanhu vanofanira kuteera mufananidzo wakafamba naJesu Kristu. Johani akati hazvigoni nokuti muri Mwari. Jesu akati zvinogona
ukarega kundibhabhatidza iwewe, then vanhu vangu muna 2020 vanoparara. Vanhu vangu muna 2025 vachadzidziswa dzidziso dzisizo. Bhaibheri rinoti ipapo akamurega. Ndakuverenga pavhesi number 15 yaMatthew chapter 3. Inotiyo, regai ndiitange pavhesi number 14. Verse number 14 inotiyo ya chapter 3 ya Matthew number 14 verse. Asi Johani wakaidza kumudzivisa akati, ndini ndinofanira kubhabhatidzwa nemi? NdiJohani. Ndini ndinofanira kubhabhatidzwa nemi? Ko mouya kwandiri seizve nhai mambo? Umegaiti amen kunze kusakazira Mwari. Johani anotoziva kuti rubhabhatidzo uru nderwevatadzi, rubhabhatidzo nderwezvisikwa. Tisu tinofanira kubhabhatidzwa kuti tiponeswe nani? NaJesu. Asi Jesu avakuda kubhabhatidzwa. Johani ndobva ati no, hazvifaniri. Mava kushunika vhesi sei? Mouyazve kwandiri here? Verse number 15. Tereresa mutereri. Verse number 15. Asi Jesu akapindura akati kwaari, chirega hako zvino, nokuti saizvozvo zvakafanira kuti undibhabhatidze tizadzise kururama kwose. Ipapo akamurega. Kana wanga wakateerera mudikani, Jesu anozviriripisa kusvika palevho rekupedzisira. Anoudza chisikwa chinonzi Johani kuti aiwa Johani, zvakafanira kuti undibhabhatidze, kuti tisete example, tizadzise kururama kwose. Nakuti 2016 kune vanhu vachada kubhabhatidzwa, vanofanira kuziva kutobhabhatidzwa sei. Saka vakangoziva indisina kubhabhatidzwa, hapana example. Saka zvakafanira kuti tisete example yemakristu achadedzwa nezita rangu, vachiti tiri kutevera zvakaitwa namuponesi wedu. Johani akazvinzwisisa. Hanzi nevhesi papa akamurega. Verse number 16. Jesu wakati abhabhatidzwa, pakarepo akabuda mumvura. Zvinotarira denga rakazarurwa, akaona mweya mutsvene uchibva kuna Mwari. Wakaita senjiva, izwi rikanzwika kubva kudenga richiti, uyu ndiye mwanakomana wangu wandinodisisa. Pane zvinhu 2 kana zvinokwanisa kuita zviviri zvatinofanira kudzidza. Rubhabhatidzo nderwevatadzi. Ndosaka Johani akanga aramba ati bodo isi vatadzi tizofanira kubhabhatidzwa. Kechi2, kana munhu abhabhatidzwa, mweya mutsvene unofanira kudzika uchikonfirma baptism. Zviri kureva naMwari kuti iyi lesson yebaptism iri very important, because iri kuconnecta heaven nepasi rino. Divinity nehumanity zvinofanira kuconnectana sezvazvakaita mweya mutsvene uchidzika in a form of a dove uchiuya pamusoro paJesu uchikonfirma. Saka ilesson inokosha. Zoreva zvakare kuti lesson iyi inovengwa naSatani semaperembudzi. Chechitatu chatinogona kudzidza apa, Jesu akati abhabhatidzwa akabuda mumvura. Ndati mucherechedzi vana vaMwari, tatoseterwa pesi yebaptism naJesu Kristu. Tatotaridzwa kwatakananga nebaptism. Jesu akabhabhatidzirwa mumvura. Ndosaka vhesi chitiyo, pakarepo akati abhabhatidzwa akabuda mumvura. Ndosaka vaiva kuna river Jordan. Kuna river Jordan vakanga vasiri kuraura hove. Kuna river Jordan vakanga vasiri kubichi wakomana. Kuna river Jordan vakanga vasiri kuSunset Cruise sezvo ungaita waenda kuna Zambezi kuVictoria Falls. Kuna Jordan kwaiva neshoko, kwakanga kusina sinagogi kuna river Jordan. Asi kuna river Jordan kwaiva negood news. Aripo yarangati amen out there. Wakwaiva negood news munhu waMwari. Verubhabhatidzo. Saka vaitofamba kajeni kana karwendo kekuenda kundobhabhatidzwa. Vana vaMwari cherechedzai. Zvaitoda mvura zhinji kuti munhu abhabhatidzwe.
abhabhatidzwe. Zvaida mvura zhinji inokwanisa kuti munhu kana abhabhatidzwa abude. Mudikani, ndoda kukubvunza kunze, wakabhabhatidzwa here nenyasha dzaMwari? Kana wakabhabhatidzwa, wakabuda here mumvura? Wakabuda here mumvura munhu waMwari? Uyezve wakabhabhatidzwa here nerubhabhatidzo rwaJesu? Regai ndikuudze vana vaMwari, Satani anoda kubira vanhu vemupasi rino, anoda kubira vanhu achingoita sekuti kubhabhatidzwa kuna basa. Aiwa munhu waMwari, kutori nebasa. Zvese zvakanyorwa mukati meshoko raMwari zvakanyorwa kunzi isu tidzidze nemhuri dzedu, tinanganidze kamuitirwo kazvo. Tinanganidze kamuitirwo kazvo. Ndakaona kuvanhu vekumusha kwedu kuZimbabwe, kana vachienda kumakuva, hapana step yetsika dzavo yavanojamba. Vanoita nomo nechivanhu chekwavo. Hazvinei kuti vanonamata here kana kuti havanamati. Vanototi veukama vese hatingavigi munhu musipo. Vakomana vari kuCanada vanotofonerwa kuti kasirai, hatisi kuviga baba musati masvika. Vasikana vari kuUK vanotofonerwa, kasikai, hatigoni kuviga baba musati masvika. Kunyange vakafa vasati vakafa vasina chavanoziva. Asi tsika yokwedu tinoshingaira kuti panovigwa munhu, mai vemunhu vange varipo, vana vemunhu vange varipo. Iyi tsika. Saka chiKristu chine tsika yacho, vana vaMwari. Haugoni kujamba mhando dzebaptism. Baptism ine mhando dzayo. Saka kana ukacherechedza pavhesi, Bhaibheri, soko raMwari, rinobudisa pachena kuti akati abhabhatidzwa akabuda mvura. Regai tione kuti mvura inokosha zvakadini. Tikaenda pabhuku yaJohn chapter 3 verse number 23, inoti iyo naJohani waibhabhatidzavo pedyo neSarim paAinon, makandei paiva nemvura zhinji ipapo. Ndoda kuti udzokorore mwoyo mako uti paiva nemvura zhinji ipapo. Nokuti paiva nemvura zhinji ipapo. Nokuti paiva nemvura zhinji ipapo. Cherechedzai vana vaMwari, mukomana ava paAinon pedyo neSarim. Rizeni aindira paAinon paiva nemvura zhinji. Rizeni aindira pana river Jordan paiva nemvura zhinji. Vana vaMwari, kumba kwedu mvura iriko, inogona kunge iri mukapu, asi Johani akasiya mvura yemukapu achiti haisi zhinji. Iwe kana uchiti zhinji hazvina dambudziko, asi Jesu ari kuti panapa munofanira kukwana munhu mumvura iyo. Kamukwane munhu abude kana abhabhatidzwa. Saka panodiwa mvura zhinji kuti mudikani unzi wabhabhatidzwa. Ndosaka uchiona Jesu akaita trip yekuenda kuriver Jordan kundonyikwa mvura. Akanga asina kuenda kundoraura hove, akanga asina kuenda kubeach, akanga asina kuenda kuSunset Cruise, wakanga asina kuenda kundoona walauri wehove. Akatofamba rwendo rwekundonyikwa mumvura zhinji. Saka panodiwa mvura zhinji munhu waMwari. Panodiwa mvura zhinji. Mvura inofanira kunyikwa munhu. Ndakacherechedza vamwe vekumusha kwedu vanobhabhatidza. Aiwa vanhu vaMwari, rubhabhatidzo rinongoreva badzi kunyikwa mumvura. Dzimwe mhando dzose dzebaptism kana dzirimo mukati meshoko raMwari hazvina kushata munhu waMwari. Dzinongoda kuti dzionekwe kuti mavhesi acho arimo here, kuti vanonamata vamunamate mumweya nemuzvokwadi. Ngatimanyei tiende pana Mabasa, bhuku raMabasa chapter 8. Toda kuti dzidze nyaya iri papa. Changa mavhesi number 29, asi ndichaverenga mavhesi mashoma. Nyaya iri papa inyaya yaFilipi. Filipi ashanyirwa nomweya, anosumuka ataridzwa kuti kune muranda ari kunetseka nemavhesi. Saka vachiona mavhesi number 32, inoti iyo, zvino pakanga pachireva parugwaro paiti wakaiswa pakubayiwa segwayana rinyerere pamberi pamuvevuri waro, saizvozvo haana kushamisa muromo wake. Ivhesi number 32 yaMabasa chapter 8 ndo yaiverengwa nemuranda weKandasi ari mungoro yake achibva Jerusalemu achidzokera kumba kwake. Vhesi iyi yakashungurudza murume uyu, akanetseka nayo. But Mwari ngaavongwe vanhu vaMwari. Mwari haasi kuzosiya vanhu vake vane
confusion mpasirino nosaka uchiona soko richikusvikira wangaone mubvunzo webaptism nasi uno zvemwari atuma Philip in the form of this sermon kuti uzwe unogona uchinetseka nekududzira soko raMwari uchinetseka nenyaya yerubhabhatidzo kuti nhai Mwari rubhabhatidzo chairwo nerupi. Mwari akatuma Philip. Bhaibheri rinotiro Philip akasvika ndokubva abvunza murume uyu pavhesi namba 31 nevhesi namba 36 anomubvunza unonzwisisa here zvaunoverenga. Muranda anotiye kuna Philip ndinganzwisisa sei pasina ari kundidudzirira. Vana vaMwari ndoda kuti mucherechedze hatitangi tabhabhatidzwa tisina kudzidza shoko raJesu. Vhesi inobva yadungudza Matthew chapter 28 verse number 19 endai mundovadzidzisa vanenge vatenda movabhabhatidza. Hatibhabhatidzwi nekuti chechi yacho inogona kuviga vakafa. Hatibhabhatidzwi nekuti vanhu vacho vane rudo. Hatibhabhatidzwi nekuti men of God agona kupefuma mamiracles. Hatibhabhatidzwi nekuti kuchechi kwacho kune vanhu vakawanda. Hatibhabhatidzwi nekuti ndo chechi yatakakurira. Tinobhabhatidzwa nekuti tadzidza shoko raMwari tikarinzwisisa tikaritenda. Verse number 36 zvino vakati vachifamba munzira vakasvika pane mvura. Amen church, amen vana vaMwari kunzoko. Vakasvika paneiko sangano, vakasvika paneiko vanhu vaMwari, vakasvika paneiko kuZimbabwe, vakasvika paneiko kuBotswana, vakasvika paneiko kuAustralia, vakasvika paneiko kuUK, vakasvika paneiko vari Canada. Vhesi inoti vakasvika pane mvura. Muranda ndokubva ati kuna Philip, hei mvura, chinyiko chingandidzivisa kubhabhatidzwa? Vana vaMwari regai ndikutaurirei, Bhaibheri raramba radzokorora nyaya yemvura kureva kuti haruzi rubhabhatidzo kana pasina mvura. Murume uyu wakati adzidza akati chiiko chinganditadzisa kubhabhatidzwa kana tasvika pane mvura. Parwendo rwemukomana uyu ndinovimba itovavo nemvura yaiva muguchu, pamwe yaiva mumapurasitiki aripo mazuva ano etepaway, yaitova mumvura asi haana kuti ndine mvura muguchu. Akati tasvika pane mvura yaiva zhinji, chiiko chingandidzivisa kuti ndirege kubhabhatidzwa? Tereresai mhinduro yaPhilip. Aiwa ngatiitire Philip amene vana vaMwari akaita ko zvikanzi shamwari mvura ndiyo asi handikubhabhatidzi badzi, regai nditi yekuverenga. Philip akati kana uchitenda nemwoyo wako wose zvingaitwa. Akapindura akati ndinotenda kuti Jesu ndiye mwanakomana waMwari. Sangano raMwari hatibhabhatidzwi nekuti takomborerwa tapiwa zviro kuchechi. Tinobhabhatidzwa nekuti tatenda kuti Jesu ndiye mwanakomana waMwari. Vana vadiki havabhabhatidzwi kana vasati vagona kutenda. Ukaona wakabhabhatidzwa munhu waMwari nekuti wakagamuchira mamiracles, there is a question mark. Ukaona wakabhabhatidzwa nekuti ndiko kwawakakurira, pane question mark. Ukaona wakabhabhatidzwa ipo pasina mvura, vamwe wakabhabhatidzwa through cell phone, vamwe wakabhabhatidzwa through email, munhu waMwari ipapo pane question mark. Cherechedza zvataurwa neshoko raMwari. Bhaibheri rinobva ramhanya roti bhuratiro ipapo vakasvika pane mvura. Muranda akati hei mvura, chiiko chingandidzivisa kubhabhatidzwa? Vhesi namba 38 inotapira mutereri. Vhesi namba 38 inotapira. Itererese unzwe. Varume havasvika pane mvura havana kuramba vari mungoro. Vhesi inotiyo akarayira kuti ngoro imire, vakaburukira vose mumvura. Iye Philipi aifanira kuzobhabhatidza nemuranda akamubhabhatidza. Havana kuburuka vakamira kumahombekombe kwemvura, vakaburuka vakapinda vose mumvura. Mubhabhatidzi neanobhabhatidzwa vakadzingira vose mumvura. Hama inodiwa, rubhabhatidzo rweidi panodiwa mvura zhinji. Mvura iyi inofanira kuti anobhabhatidza Johani mubhabhatidzi anofanira kupinda, naJesu anobhabhatidzwa anofanira kupinda, Philipi mubhabhatidzi anofanira kupinda, nemuranda anobhabhatidzwa anofanira kupinda mumvura. Vhesi inobva yatiyo ipapo akamubhabhatidza vakabuda mumvura.
Rati kana iri mukapi zhinji munhu waMwari hazvina problem. Asi kana mukapu machoka anobhabhatidza neanobhabhatidzwa ukaona singaiti indai pane mvura zhinji. Problem yaJesu pano haizi kondena yemvura. Aiwa, hapadiwi mvura inoyerera, panodiwa mvura inogona kunyudzwa munhu mumvura achibuda. Vamwe vanoramba kubhabhatidzwa maswimming pool vachienda kwaIsraeri kuna river Jordan. Panodiwa mvura yekuti munhu anonyikwa achibuda. Saka rubhabhatidzo runorevei? VaRoma chapter 6 verse number 3. Kwamuzivi here kuti isu takabhabhatidzwa muna Kristu Jesu pakubhabhatidzwa murufu rwake. Naizvozvo pakubhabhatidzwa takavigwa pamwe chete naye murufu, kuti saiye Kristu Jesu akamutswa kuvakafa nekubwinya kwaBaba, saizvozvo nesuwo tifambe muupenyu hutsva. Mvura zhinji yemunhu waMwari inodikanirwe chii? Inodikanirwa kuti iwe wonyikwa mumvura. Kunyikwa mumvura ndiyo saini yekuti wavigwa pakafa Jesu akavigwa, wavigwa muupenyu hwekare. Then paunobuda mumvura wakufamba muupenyu hutsva, sezvakaita Kristu Jesu achibuda mubwiro. Mary anoda kumubata. Jesu anoti kuna Mary, usandibata nekuti handisati ndasvika kuna Baba. Jesu akamuka ane upenyu hutsva, ane muviri mutsva wakanga usingafaniri kusvibiswa. Aifanira kuti anga asvika kuna Baba. Saka isu patinobuda mumvura, sangano paunobhabhatidzwa rinobva rati haleluya, amen and amen. Upenyu hwebaje hwapfuura, upenyu hwetototo hwapfuura, upenyu hwekuroya hwapfuura, upenyu hwecorruption hwapfuura, upenyu hwekuuraya hwapfuura, upenyu hwekuita shamwari yejeri, shamwari yemaCID hwapfuura, upenyu hwemakuhwa hwapfuura, upenyu hwekusarespekta varume neupenyu hwekusarespekta mudzimai hwapfuura, upenyu hwekusateerera vabereki hwapfuura. Haleluya, ndava kutanga upenyu hutsva, upenyu hutsva muna Kristu Jesu. Saka rubhabhatidzo kana wazobvunzwa mudikani, kana wasangana nevanodzidza Bhaibheri, vanofanira kupindura kuti rubhabhatidzo runoparidza kufa nekumuka kwaJesu Kristu. VaKorosi chapter 2 verse number 12. VaKorosi chapter 2 verse number 12. Ndichaverenga makateerera. Verse inotiyo panapo, makavigwa pamwe chete naye pakubhabhatidzwa, pamakamutswawo pamwe chete naye nekutenda kwenyu simba raMwari wakamumutsa kuvakafa. Abeli chechi zvikasizi makavigwa pamakabhabhatidzwa. Iye paaivigwa mugwiro nevaRoma nevaJudha, imi maivigwavo muna Jordan, maivigwavo mubhaptismal pool. Pamakamutswa, paakati kuna Mary usandibata, nemwe maakuti kuna Satani, nezverinopasi usandibata, ndaakuraramira Jesu naJesu yega, Jesu weidi. Saka vana vaMwari, chidzidzo chanhasi chabudisa pachena kuti rubhabhatidzo runoparidza kufa nekumuka kwaJesu. Saka kubhabhatidzwa kugamuchira simba remuchinjikwa. Iye anoti vose vakamugamuchira wakavapa simba kuti vadzi vanakomana nevanakomana vaMwari nevanasikana vaMwari. Hakuna anotenda muna Jesu achifamba nezviga zvaakatema, uye achashungurudzwa nesimba remuvengi, nekuti mune simba munopara Jesu. Wonder working power in the blood of Jesus. Hakuna rimwe zita ratakapuwa pasi pedenga nekudenga zvakare ratichaponeswa naro kusara kwezita regwayana rakabayiwa pamuchinjikwa. And gwayana iri is none other than but Jesus Christ, mukomana wepamuchinjikwa, ndiye watinotenda mari. Saka haugoni mudikani kuti uti wakabhabhatidzwa waiswa Bhaibheri pamusoro. Haugoni mudikani kuti uti wakabhabhatidzwa over the cellular, wabhabhatidzwa over the phone. Hazvigoni mudikani, nokuti shoko raMwari rabudisa pachena. Ukaenda kubhuku yaIsaiah chapter 35
5 verse number 16 inobva yatiwo, tsvakai pabhuku yaJehovha murave, hapana chimwe chezvinhu izvi chichashayikwa, uyezve chichashayiwa shamwari yake, nekuti muromo waJehovha wakarayira izvozvo nomweya wake wakazviunganidza. Pamwe vhesi yati vakabuda mumvura, pamwe ikati paida mvura zhinji, imwe ikati vakaburukira mumvura. Saka hazvigoni kuti vhesi ishayiwe shamwari yayo. Pastor, rubhabhatidzo rwedu ndaruonei. Amen, sure pastor. Mwari ngaakomborere kwenengwe shoko rake. Asi pastor, ndoita sei ndanga ndakabhabhatidzwa? Patakakura tichidzidza grade 2 grade 1 wainzi no new work before corrections. Vakaropafadzwa vachatanga basa idzva vatanga vagadzirisa corrections. Ukaenda pabhuku ramabasa chapter 17 verse number 30 na 31 inobva yatiyo zvino Mwari wakarega hake kurangarira nguva dzekusaziva, asi zvino unorayira vanhu kwese kwose, vari kuAmerica, vari kuCanada, vari kuAustralia, vari kuZimbabwe, vari kuMadagascar, vari kuSouth Africa, vari kuChina, vari kuIndonesia, vari pasi rese riri kusvikirwa neshoko iri kuti vatendeuke. Maka ndeyei? Verse number 31, nokuti Mwari akatara zuva raachatonga naro nyika nemuchinda waakagadza. Muchinda uyu ndoipiko? Ndiye Jesu Kristu, wakambouya achiseta example, asi harambi akanyarara, harambi ari munyasha. Rimwe zuva achadzinga nemakore, akabata jeko mumaoko achideedzera zvapera, vakaropafadzwa, vakabhabhatidzwa muzita raMwari Baba, reMwanakomana neMweya Mutsvene, vakanyikwa mumvura kamwe chete kuparidza simba remuchinjikwa, kumuka nekufa kwaJesu Kristu. Vamwe vangatonyikwa kanomwe nokuti Namani akageza kanomwe. Zvinowanikwa pabhuku raFirst Kings chapter 5 verse number 10. Bhaibheri rinoti muprofita Elisha akaudza Namani kuti enda undoshamba kanomwe. Kushamba asi kubhabhatidzwa hauzvibhabhatidzi, unobhabhatidzwa. Asi Namani aifanira kundozvigezera ega kanomwe. Saka zvinoreva vana vaMwari kuti rubhabhatidzo rweidi runobva mukati meshoko raMwari, Bhaibheri shoko raMwari. Saka wakagara pawakagara, uri muchipatara, uri mubhazi, uri kudhiraivha, uri kuenda kumba, wakagara nemhuri yako, uri mundege, wherever kwauri munhu waMwari, uri pamashops, uri pabusiness, pinda mukati meshoko raMwari utsvake kuti rubhabhatidzo rwedu runorevei mukuvharira. Enda paeni dictionary rawaenda rinokuudza kuti baptism zvinoreva to immerse, to dip, from a Greek word rinotaura izvo kuti rubhabhatidzo, baptizo, it's dipping, it's immersion, kunyika. Saka haugoni kuti wabhabhatidzwa usina kunyikwa. Mwari akukomborere vanhu vaMwari, Mwari akuitire zvakanaka mese kwamuriko. Ndingakunzwa uchiti amen wherever kwauri. Mwari akukomborere, Mwari akuitire zvakanaka. Tamba nevanoda kuponeswa, usatamba nevanhu vasina basa nekuponeswa. Musatukana, itirane zvakanaka. Zvose zvichiita kuti Mwari akudzwe nekusingaperi. Amen. Atinamate. Baba wokudenga, tiri kutendai panguva ino. Zita renyu rikudzwe, kuda kwenyu kuitwe. Vanhu venyu vanga vakateerera soko ivainavo, maropafadze pazvinhu zvose kumativi mana enyika. Shoko rinovengwa nadhiabhorosi semaperembudzi. Vamwe vaifunga kuti rubhabhatidza rukoshi, as long ndabhabhatidzwa neeni ndabhabhatidzwa nayo. Asi mabudisa pachena rudo rwenyu rwakadzama kuti vanhu venyu vangabhabhatidzwa sei. Zita renyu rinambato rikudzwe nekusingaperi. Amen. Ndiye Jesu wakaniponesa ndakange ndafa. Ndiye Jesu wakandimutsa, wakandiponesa ndakange ndafa. Ndairwara, ndiye Jesu wangu wakandimutsa, wakandiponesa ndakange ndafa. Ndakarwara, ndiye Jesu wangu wakandimutsa, wakandiponesa ndakange ndafa. Ndiye Jesu
wakandiponesa ndakangenda ndakarwara ndiye Yesu wangu wakandimutsa wakandiponesa ndakangenda tomuramba yere ndiye Yesu wangu wakandimutsa wakandiponesa ndakangenda yakarara nenzara ndiye Yesu wangu wakandimutsa wakandiponesa ndakangenda takarara nenzara ndiye Yesu wangu wakandimutsa wakandiponesa ndakangenda